Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please hide my identity. Confession yangu yakamira yakadai. Inini ndiri mudzimai ane makore 34 years ekuberekwa. Murume wangu iye zvake ane makore 37 years ekuberekwa. Chinondirwadza pamurume wangu ndechekuti iye akadzidza. Munoziva vanhu vaya vanonzi vakadzidza, but mbanje dzinenge ndidzo dzakazokonzeresa kuti ange achizova nehusimbe. Iye anoti akasvuta mbanje dzake anenge ongoda zvake kurara. Apa inini naye tine vana vedu 3 only. Sezvo inini ndainge ndisina kunyatsokudzidza zvakanaka, pandakasangana naye ndakabva ndazviudza kuti at least tichange tichizobatsirana. Inini hangu mabasa awa emaoko ndo andinogona, kushanda nesimba ndichiburitsa ziya ndo zvandinogona, but ivo baba ndo vakadya zvavo mabhuku. So I thought kuti Mwari ndo vainge vakaita kuti tinge tichisangana, but many years later I am now regretting. Dai hangu ndakaenda ndomwe murume uyo ainge achindida at that time. Murume uyo aindida mukoma, but chainge chakangondibohwa paari ndechekuti ainge asina kudzidza. Basa racho ainge achiita rehumechanics ainge akatongoridzidzirawo pasi pemuti. Saka inini nema ambitions angu ekuti one day I wanted to leave Zim, then tobva tazobudawo munyika ino, tobva tazoendawo kuchando. Ndakabva ndazvibvunza kuti saka izvezvi munhu uyu kunyange achiita zvekukanika motikari ari pasi pemuti, zvino ko kana tikazoda kuenda kumhiri kwemakungwa anozoenda nei? Nekuti kana ZJC chaiyo haatomborina. Mukoma Nashi apa ndakabva ndazotongosangana nababa ava vekwangu, ndokubva vazondirakidza kuti zveshuwa munhu ainge akafunda. Ndikabva ndati pasina kana makore tinenge tatobuda muno muZim, because ndo zvavainge vachindivimbisawo izvozvo. So mukoma iye murume wangu uyu munhu wekuti haende kubasa, anongoswera akaisa manyanda mudenga zvake. Apa ndakambotanga ndichacomplaina kuti nai baba imi, ko wai musingade kuenda kubasa? At that time vainge vasati vatombodzingwa, vakasainiswa ma warning form 3, ende vaiti musi wavanenge vafonerwa kuti vange vachiuya kuzosaina warning form yekuramba vachingorovha basa kana kuti vaipiwa maprojects ekuti vange vachimapedzisira kumba, but vaizongosiyana nazvo mukoma, munhu otongoswera zvake achiona TV. And at that time ndonguva iya pakwainge kuchiri nema-black and white, vaitoswerera kuti vange vachingodzokorora zvavo zvimwe zvimaprogramu zvavanenge vachazoona zvekare usiku, but munhu asingade kushanda vaizoti kana vakafonerwa kubasa vaibva vaenda mukoma, votonosaina warning form, vodzoka zvavo kumba, vobva vati masvada avo nyada mudenga. Munhu obva atorara pasofa kana kutozvambarara pasi chaipo, munhu akabata remote. Nanhasi uno vachiri nechiattitude ichocho chekuti remote haibvi mumaoko mavo. Apa chinondirwadza ndechekuti vamwene vangu kunyange ndikazama kuti ndinge ndichivaudza kuti kuno ndo zviri kuno, vamwene vangu manje zvavanoita vanobva vauya mukoma negrocery remwedzi wose, because ivo vamwene vangu kuburikidza navana tete vakawanikwa nevarume vane zvikwanisiro. Saka ivo vanobva vauya negrocery pada rinokwanisa kutopedza 2 months, vanoita zvekutenga ari makatoni, vobva vati kana ari munhu wehusimbe zvino ungaita sei? Nekutoti nehusimbe hwake uhu kutoshanda chaiko kunorakidza kuti kunomunetsa. Zvino tingazoregedza mwana apa idhara mukoma rine 37 years rinenge richinzi mwana, zvino toregedza mwana achifa nenzara here? Saka iye anotoziva kutoti strong backing inenge ichibva kuhanzvadzi dzake kuna Natsano zvekare navo vamwene vangu ava, there is nothing that I can do. Zvaizvezvi mukoma zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichipindana nadzo dzose idzi dzandinopindana nadzo ndezvekuti pavana vedu ava 2 vakati votanga kuenda kuchikoro, takatambudzika mukoma, because kuzvikoro kwacho uko kwavainge vachienda kwainge kuchidhura. Zvino vana Tsano vakazotanga kucomplainawo vachiti Tsano madii mangojoinidza. Zvino hazviite kuti tinobva mukutengerai hembe dzekupfeka kusvika kuma school fees. Saka ndakabva ndangoti vana vacho ngavachimboregedza kuenda kuchikoro. Apa ndainge ndichiitira kuti iye ange achirwadziwa, but mukoma ndakazotoona kutoti shuwa munhu uyu zvekutoti vana havachaende kuchikoro ainge asitomborina hanya nazvo zvamuchose. Aikwanisa kutofona
vandifonera ivo vamwene vangu obva atoti mama kuno kuvana havasi kuenda kuchikoro, obva vati it is okay mwanangu, kana mukazowana mari ndopavachazotanga kuenda kuchikoro. Apa ndainge ndakataura navo ndichiti please vana ava handisi kuda kuti vange vachibhadharirwa maschool fees avo, but vakazoenda nerweseri ndokubva vazonobhadharira vana maschool fees. Ndakabva ndati upenyu uhwu hwekungogara ndichingobhega ma-in-laws tinosvikepi? Mukomanashi ndakabva ndazofungawo kuti ndinge nichiendawo kubasa, asi ndainge ndichishandira kure, but mukoma ndakati ndichishandira kure kudaro murume ndokubva atanga manje kundistoka each and every day. Munhu ndaingoti ndichingobudapo paya pandainge ndichishanda, then murume anenge akatondimirira akapfeka sutu yake, maoko atori muhomwe, uchitofungidzira kuti zvimwe kuda munhu abva mukubuda mune imwe office, izvo munhu anenge angopfekera sutu kuti ange achingoya kuzondiona, ndokubva ndazobhanwa paya zvikanzi kwauri kushandira kure. Mukoma ndakabva ndazotsvakirwa basa, but ndakatsvakirwa basa pedyo pekuti ndaienda ndichinoshanda ndichidzoka manheru. Upenyu hwainge hwakanaka mukoma, vana ndokubva vatotanga kutoenda kuchikoro. Kana neniwo ndakabva ndatombokanganwawo machallenges andainge ndichifesa nomarriage mangu, because kana chiri chikafu aiwa chikafu handicomplaini, but dambudziko rakazotanga kuitika mukoma nderekuti ndakazonyengwa neimwe mbinga, ende sandiyo mbinga chete yakazondinyenga, ndakabva ndazotanga kuhura nembinga dzine mari. So mukoma iye murume wangu ndakabva ndazongoti one day ndaita mistake, ndakakanganwa zvangu kuloka foni yangu, but handina kutoita ndichida zvinhu izvi zvandakaita, it was just an honest mistake. Saka ndakabva ndakanganwa kudhilita mamwe machats because mbinga idzi ndinowanzokutaura nadzo apo pandinenge ndiri kubasa. Saka ndakati ndakanganwa foni yangu, munhu ndopaakabva azobata foni yangu, ndichibva kunogeza ndikaona munhu akabata foni yangu, hana yangu yakabva yarova. Asi chakazondivhundusa ndechekuti murume wangu akabva atoisira mbinga iyoyo voice message, akabva ati mudhara kana kuri kunzi mune kambani mirai ndikutumidzirei CV yangu. Apa munhu akatoona mamessages ekutoti ndinodanana nayo mbinga iyi. Saka nanhasi uno ndiri kungopindwa nemweya wekumutya murume uyu kuti why is it akanyarara, because haana kana kuzombondibvunza nezvayo mbinga iyi kuti makatanga kudanana rini, kana iyo mbinga yacho later on yakabva yazonditi dai tangosiyana because munhu wako uyu anokwanisa kuzongokuuraya. Saka ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Pari zvino ndinotombopindwa nemweya wekumuramba, asi ndinomboti kana ndakamutarisa ndinobva ndatanga kuzvitongesa ndichiti saka izvezvezvi zvandakapinda mumarriage ndikatochata, saka ndoputsa here marriage yangu, since iye asina kuudza vabereki vake kuti inini ndakamuchita. Maybe hangu ndongosiyana nazvo zvekuchita, but still kana ndikasiyana nazvo zvekuchita, wacho anenge achindipawo mari yekuti ndipote ndichitengawo hembe, ndichapiwawo mari yacho nani, ndichaspoiliwa nani, because iye zvose izvozvo haatomborina kana basa nazvo, anongoswera zvake akatongoti jada makumbo mudenga. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo maadvices, ndoita sei? Does it mean kuti murume wangu ifuza kusvika pakuti kunyangwe akaona messages erudo mufoni yamukadzi wake he does not mind at all, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichitoitika in the background izvo zvandisingazivi? Ndinokumbirawo rubatsiro rwenyu, ndibatsireiwo nema-ideas vedare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, but I think kuti this is too risky. I think kuti izvi zvine riski mukati. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndine makore 28 ekuberekwa, ndakaroora zvangu, amai chete ndo vapenyu, baba vakashaya. Inini mukoma amai vangu vakasiyana na baba vangu, saka ndakabva ndazogara nababa vangu nevanin'ina vangu vaviri kusvika baba vachizoroora umwe mukadzi uyo ainge ainewo mwana wake 1. So takabva tatanga kugara zvedu, asi amai ava vainge vakandivenga nekuti inini ndaifarirwa nababa vangu. So vaingoti unenge uchitaura navo kuti kudii. Ndakazosvikawo pakukura zvekuti ndaikwanisa kuenda kubasa. Ndakabva ndazofunga hangu kuenda kuHarare nekuti ndaingonzwa kuti kumatown mabasa anokurumidza kuwanikwa, but ndisati ndaenda kutown mukoma
pane zvimwe zvinhu zvakazoitika zvekuti nanhasi uno kana amai inini ava ndinonyara kutarisana nawo mumaziso, but kuburikidza nemimwe minyama iyo yandava kusangana nayo, I think kuti amai ava zvavakandiita ivo stepmother vangu ava vakatozviita vachiitira kuti vange vachindipa jambwa nemunyama, because ndakati ndatogadzirira kudai ndava kuda kuenda, ivo stepmother vangu vakabva vazoti kwandiri hembe dzangu dzainge dziripi, ndikabva ndavaudza kuti mama ndakatopfeka hembe dzangu ini, vakabva vati tuone kuno, ndokubva ndazoenda paya ndikanotora hembe dzangu. Zvose izvi pazvakaitika baba vainge vasipo, ndokubva ndaenda ndikanopa stepmother vangu hembe dziya vakabva vaenda nadzo kurwizi, ndokubva vadziwacha because vakabva vaburitsa imwe sheti, vakabva vati unoona kuti kola iyi yakanuna kudai, so hembe mhani dzinowachwa iwe. Ndokubva vatora hembe dziya vakabva vazoenda nadzo kurukova, vakabva vadziwacha hembe dziya vakaswera variko mukoma. Hembe idzi dzakazoti dzaoma, ndo pandakabva ndazovaona avo vachiuya vakabva vanditi ndinge ndichivagadzirira aini dziya dzemazimbe, but vakabva vati ivo vainge vachida kuzonoainira mubedroom mavo, saka vakabva vazotora mamwe mazimbe vakabva vazoisa mune chimwe chigomo, so ndokubva vazoenda kubedroom kwavo. Ini hangu ndakazotandara nevamwewo vainge varipo, kuzonosvika vanhu vati takunorara. Then ivo amai nini vainge vasati vapedza kuaina, because vainge vakanditi kana ndazopedza kuaina ndichange ndichizokudaidza. Mukoma ndakavarindira amai nini, but pavakazondidana manje vachinditi hembe dzako dzaita, this was very late at night mukoma, I think kuti dzainge dzatova kuma 9 I think so, ndo pavakabva vazondiisira text message vakabva vati chiuya utore hembe dzako. Ndakabva ndaenda kuya ndisina kana fungidziro mukoma, because ndaingotovatorawo saamai vangu. Ndakazoti ndasvika kuya kubedroom kwavo vakabva vanditi pinda, ndakabva ndapinda wanikwe ivo amai nini vainge vakatomira kuseri kwedoor, saka vakabva vazouya ndokubva vazondivhara kumeso kwangu, ndokubva vatoisa chihuri padoor. Kotye mukoma, ndikatonzwa kutoti vainge vatoisa ganje padoor. Ndakabva ndati konai mai nini muri kuitei, ndikuda kubuda. Ko baba kana vakazodzoka vakaona kuti imimi makashama, because vainge vakangosungirira Zambia, but ndaitoona kutoti pazasi pezambia iri painge pasina kana chavainge vakambopfeka. Vakabva vati havasi kuuya mhani baba vako, ndokubva varamba vachingotamba neni chikudo, sezvo ndainge ndiri mukomana ainge atoti yarukei. Ndakati ndaona kuti zveshuwa vainge vasina chavainge vakapfeka, ndopandakabva ndatonzwawo mafeelings. Iyowo sikarudzi yangu yakabva yanditengesa, even though ndainge ndichiramba, but sikarudzi yangu yainge yatoshatirwa kudhara. Then amai nini vakabva vazongoramba votamba neni chikudo kusvika tichizonowisidzirana pamubhedha. Ivo vakabva vati ko unogoramba sei, nekuti ivo sabhuku ava ndo zvavari kutoda. Ndipo paya ini naamai nini patakazototanga kutosika bonde, takasika bonde. Asi chinondinetsa manje ndechekuti ndakazoti ndarasa mbeu, even though this was my first time ndichirara zvangu nemunhukadzi, but I just felt kuti hakuna zvinhu zvakadai izvo zvandainge ndaitiswa naivo amai nini, because amai nini ava vakati paya pandainge ndava kuda kunorasa mbeu vakabva vati chimboiburitsa kuti irohwe nemhepo. Ndakabva ndavatevedzera paya sezvo ndainge ndisina experience, ndokubva vanditi scuse, ndokubva ndamboburuka pamubhedha. Vakabva vaburuka mukoma, ndokubva vaenda vakanotora chimwe chigaba vakabva vazozora ameno kuti ainge ari mafuta kana kuti zvainge zviri zvii zvavakazora pasikarudzi yavo. Apa vakabva vazoisa zvimwe zvinhu pasi pepilo, but later on ndakati ndichingonopedza kuprodusa kudai ndisati ndatombobuda musikarudzi mavo, ndopa vakabva varamba vakandidzvanya kuti ndisakwanisa kukasika kubuda musikarudzi mavo, ndokubva vamirira kusvika urume hwose uchizonosvika pakunopera. Ivo amai nini ndopa vakabva vazotora izvo zvavainge vaisa pasi pepilo. Ndikabva ndaona kuti ainge ari mashizha, but handizivi kuti mashizha emuti upi. Ndokubva vazotanga kundiwaipa sikarudzi yangu nemashizha iwayo kusvika ose apera mashizha awa. Vakati vapedza kudaro, ndokubva vasimuka zvekare kachigaba kaya kavainge vamboshandisa zvekare kuzvizora sikarudzi yavo, ndokavakabva vazotora vakabva vakananganisa pasikarudzi yavo. Ende zvinhu izvi vakazviita vakamira vachirakidza kuti ivo vainge vachisundidzira masperms aya andainge ndasiya musikarudzi yavo kunze, but at that time I was still very young, handina kana kutombonzwisisa kuti izvi ndo zvainge zvichiitika. Vakati vapedza kudaro ndokubva vandikisa vakabva vanditi chienda zvako unorara. Mukoma ndakabva
ndazoenda ndikanorara ndichitofara paya kuti ndainge ndatotangawo kutoita bonde, but ndaiva neguilt yekuti ndaita bonde nemudzimai wababa. Ndo pandakabva ndazouya zvangu kuno kuHarare. Ndakati ndauya kuno kuHarare mukoma, ndo pandakabva ndazotanga kusangana neminyama yekuti kana nanhasi uno ndinoshaya kuti ko minyama iyi yandinosangana nayo why is it isingaperi. Saka ivo amainini ava ndakazombodzokera zvekare kumba, ndikabva ndazongovataimira vari voga, ndikabva ndati nhai mama, ndinokumbirawo kubvunza kuti zvinhu zviya zvatakamboita gore riya sandizvo here zviri kukonzeresa kuti ndisangane neminyama, because ndakamboenda pane rimwe sowe. Ndakati ndaenda pasowe riya ndikabva ndanzi hanzi ndine sikarudzi yechimunhurume mudumbu mangu. Sikarudzi iyi ndo inokanganisa vasikana avo vandinenge ndichirara navo, zvekutongoti kana ndikatongorara nemusikana ka1 ndinenge ndatomukondema for the rest of her life, anobva atoita ngomwa, because at the time apo pandinenge ndichiita bonde naye sikarudzi iyaya inobva yabuda mudumbu mangu, yobva yamhanya, yobva yanokuvadza chibereko chemusikana uyo wandinenge ndichiita bonde naye. Muprofita uyo akandibatsira, iye akanditi zvose izvi pazvakaitwa zvakaitirwa kuti kunyange ndikazosangana nemukadzi anenge achizvara, mukadzi iye asakwanisa kundizvarira. So the only way munhu uyo akandiitira mhiko idzi achida kumeka sure kuti zveshuwa handizombofi ndakakwanisa kuita mwana, kutokondema zvibereko zvevasikana avo vandinenge ndasangana navo. Saka kubva zvandakaudzwawo chiprofita ichi nemuprofita uyo ainge achindibatsira, ndava kutoteta kana kuita bonde nevana vevanhu apa. At the same time ndinongoramba ndichingoita bonde nevana vevanhu vakasiyana-siyana, because mwana ndinotomuda, nditoriwo pakutovhima mwana, but at the same time ndinotovawo semusikana wandinenge ndasangana naye pabonde anobva atanga kucomplaina iye achiti haachaende kumaperiods. Vamwe vanoenda kumaperiods vachingoti kana kangoita 1 day then maperiods ake anobva atopera, meaning kutoti munhu iyeye ndinenge ndatomuita ngomwa. Ndakataura navo amainini, but chakandishamisa ndechekuti vakabva vatanga kuchema. Saka pavakatanga kuchema paya ndakabva ndati nhai amainini, ko muri kuchemei? Ndokubva vatotanga kutochema vachiti baba vako ndikuda kuvaudza kuti wakandibata chibharo. Shuwa ungabata mukadzi wababa vako chibharo iwe? Ungaita bonde naamai, wakandibatirei chibharo? Kana kusungwa uchasungwa iwe, ndokusungisa chete. Kana ukaramba uchitaura nezvayo nyaya iyi ndinokusungisa chete. Saka vakati vava kuda kuridza mhere, ndikabva ndatoona kutoti panapa ndinokwanisa kuzotomakisika kana ndikatosungwa ndichisungirwa chibharo kuti ndakabata mukadzi wababa vangu chibharo. So ndokubva ndazosiyana nayo nyaya iyi. Asi chinondinetsa ndechekuti kubva zvandakazotaura navo amainini ndichivaudza nyaya iyi, baba vangu vakazoshaika. Havana kana kumboita 2 weeks baba vangu vakabva vazoshaika, havana kana kumboita 2 months baba vainge vatotisiya. Saka zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza still today, ende ndinogara ndichingozviblema kuti dai hangu ndisina kana kumbogara ndakarara navo ivo amainini, zvimwe kuda baba vangu vangadai vachiri vapenyu. Handizivewo kana kuine anokwanisa kundibatsira. Each and every time pandinodzokera kumuprofita uyu, iye anongonditi wadii wambodzokera ukanotaura navo amainini vako ava, because I then became open with him. Ndikamuti izvi ndo zvakaitika pakati pangu naamainini vangu, so handizivewo kuti mungandibatsira sei. Akabva anditi enda unotaura navo, kana paine pavakasunga vange vachisunungura, but iye manje haadi kundiudza like everything, sezvo ari munhu anoita zvekubhadharisa. Saka I sense kuti anoda mari. Zvino mari yacho kwekuti ndinge ndichiiwana handikwanise kuiwana, because ndakambomubvunza kuti nhai madzibaba kuti munge muchindibatsira pangada mari. Akabva anditi kana ukatongoona uchiva kuzobatsirwa neni, kana ukaona wava kubvunza kuti unofanira kuti unge uchindipa mari, zvinoreva kuti mubhadharo wangu wandinenge ndichazoda kwauri haungakwanise kuubhadhara. Saka ndakabva ndatoona kutoti saka mari yacho inodiwa ipapo imari yakawandisa zvekutoti inini sezvavanogara vachitaura handingambokwanise kuibhadhara mari yacho iyoyo. Saka vanongopotawo vachingondipawo zviminamato, hanzi zvekuti iyo sikarudzi iri mudumbu mangu inge ichipota ichipera simba. Asi ndinotsvakawo help vedare, ndinotsvakawo help kubva kwamuri mukoma. Kana kuine vanokwanisa kundibatsira, please ngavakupeiwo namba kana kuine vanokwanisa kundibatsira, please ngavakupeiwo namba dzavo. Ndichazonge ndichiteverera mucomment section. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna mukoma vedu kune mwana komana uyu. Yei, zvakangoma hazvo vedu we. Naimi kuisa munhu sikarudzi mudumbu make kuti asafa akazomitisa. Chiko chinenge chichiitika ipapo? What will be going on? Zvakangoma hazvo vedu we. Koiko kuzofamba munhu uchikondema vasikana vaunenge uchirara navo. Hanzi wose musikana kana mukadzi wandinenge ndarara naye zvinobva zvatovharana. Saka paya pamunenge muchichema muchiti mwana ari kuramba kubata, ndaenda kumaprofita akati, chimbotarisai kumashure kwamakabva kuti hamunawo here vamwe vanhu vamakasika bonde navo, vanhu vekuti vakabva vakukanganisai zvibereko zvenyu sezviri kutaurwa nemwana komana uyu kuti inini sikarudzi iyi yakaiswa mudumbu mangu, kana ndikangorara nemunhukadzi zvinoreva kuti iyo inobva yaenda yobva yamhanya yobva yanokanganisa chibereko chemukadzi uyo wandinenge ndichisika naye bonde. So you need to be very careful out there. Kana uri mumarelationships ako, it is far much better kuti nyaya dzacho umbodzifambira, uzive kuti munhu uyu wandiri kudanana naye iye akambonyatsokutsika papi, zvinomutambudza like spiritually ndezvipi, so that you can be prepared, not kungoti wese anenge angokunyenga obva ongoti neniwo ndada.